vanhu kubva kwamukando zvanga vachingoona kuchingoramba kuchingobvira. This is the current. Go big. Moto matangira chao na explanation. Hapana explanation. Kopi. Amatangira kuso kuona uno. Kadzara ukuti kuno kuno kwa kune akuno kumbinza zviri kuno kumanje. Saka kuno kwaitengeserwa. Kuno kuno kwefodya. Alright. Kuno tengeserwa fodya, kunala matai, machubu, magulu ndezvo zvakwandisa. Okay. It must be. Now,